Muri Zimbabwe muri rudadiso ndinogara ndichitaura iri nguva dzese. Nhasi uno tauya nechimwe chirongwa zvakare. Ndinoziva vazhinji vanga vakuti kone shamba wakuita sei, wakungotipa nhau chete, hauchatipa nhau dzevanobatsira, wakungomhanya nezvishamiso zviri kuitika munyika. Aiwa, zvido zvenyu kunyanya pane zvinenge zvichiitikawo panguva yacho iyoyo. Uyezve chandingade kukuzivisai ndechekuti mukafamba mumapani mesomo vanobatsira vakawanda. Even kune vechivanhu zvakare mukafamba mumakomo muvazere vanobatsira. Asi isu zvakatiomera kuti tingoti ava taakuvaita, ava tavakuvaita, nekuti vanhu ava vakawanda. Ndo chokwadi ichocho. But patinozovaburitsa isusu tototanga tanzwawo nevanhu kuti apa pasowe iri rakadziya. Ava sekuru ava, gogo ava vanenge vanoziva zvavanoita. Ndipo paya pamunozoona taakuunza chirongwa kwamuri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kubaya subscription button. Ndiri kutenda muri Zimbabwe nerutsigiro rwamuri kutipa. Aiwa, muri kuuya neuwandu hwenyu. Ndofunga kana mukatarisawo masubscribers atanga tiinawo kare naataanawo zvinezvi zviri kuratidza kuti musha uri kukura. Changosara ndechekuti ndofunga pane vamwe vasiri kuda kuramba vari muDrumas Media nekuti utwu twawanda utwu. Turi kungoya twakadai. Mumwe munhu asati aona nyaya unoona atokanda. Takaita Abel Mauchi achidetemba munhu wokanda aka. Uri kuda kutaura kuti chii? Uri kuti mudetemba haasi kugona here kudetemba? Uri kuti Drumas Media yakanganisa here? Kari kubva kupi aka? Ndo mibvunzo yangu. Tiri kuita isusu nhau yekuti vanhu vanyura mumvura. Uri kukanda aka. Uri kuti vanhu havana kunyura here? Uri kuti zvatiri kutaura inonsense here? Uri kuti zviri kutaurwa nevanhu ivavo inonsense here? Handichazvizivini, ndapererwa. Tinenge tichingoda kuti mungokanda chikui? Eka, nekuti isusu hatitonge kuti izvi ndizvo kana kuti izvi hazvisizvo. Chinangwa chedu isusu kukupakurirai nhau dzinofadza. Kana uchiisira aka, uri kuisira avo here vanhu vatutaura navo kana kuti uri kuisira isusu? Toda kuzviziva. Ndinokutendai muri Zimbabwe nerutsigiro rwenyu. Regai titange chirongwa chanhasi. Apo ndinovimba pakupera kwechirongwa muchange madzidza zvakawanda zviviri kana zvitatu. Tinoda kukurukura zvakare nenhau yemanjuzu. Vamwe vanoti mweya yetsvina, vamwe vanoti mweya wakanaka. Tichada kunzwa kuti madzimai vatiinawo namadzibaba vatiinawo muchirongwa chanhasi vanoti kudini pamusoro nyaya iyoyi. Nhau yekunyura kwevanhu mudzimvura yawanda vachiendeswa kunobhabhatidzwa. Chii chiri kuitika? Toda zvakare kuti tinge tichikurukura nevanhu vatiinawo muzuva ranhasi. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Tikomborerei Baba tigone kunamata, tigomborerei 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 Baba tigone kunamata. Indodzi madzibaba Peter. Ndinobata basa ratenzi ndiri mukati menzvimbo yechitungwiza. Ndinobata basa rababa mabasa akasiyana siyana avanondituma kuti ndiite. Ane matambudziko akasiyana siyana, urwere, vanotambudzwa nemweya dzemadzinza, vanotambudzwa nemweya dzekurwara, vanotambudzwa nemweya yekushayiwa mabasa, vanoshayiwa dzimba, vanotadza kuvaka misha chaiyo, vanorwara, ndinobatsira kunyanya matambudziko akaita sevanhu vanoti vanoti akapinda mumba anobuda, vane jambwa munyama rushava-shava, hondo dzinoteerana nawo, mune utenda unoitika kana kuti mune kufiwa kunoitika mukati memadzinza, zvakasiyana siyana
kusina tsarukano, kufa kwacho kusina kana tsarukano, kungoti pagore panogona kufa kana vanhu 2 kana 3. Dzimwe dzinoita semhepo dzodudza zvikwambo pasi dzinge chiteerana nevapenyu. Iwayo matambudziko iwayo ndinobatsira, zvichireva kuti baba wedu havakusii uchitambudzika, baba wedu havakuregi uri pakumanikidzwa kana pakusiya une matambudziko akadaro. Ndo vanoti uyai kwandiri muture mitoro yenyu. Saka kana kune vane mitoro inovaremera iri yekutambudzwa nemhepo dzandiri kudai kutaura, izvozvo zvese ndinobatsira. Hakuna pandinoti kana tichachema kumbiri yaBaba takasanangurwa seve12 kuparidza nekuporesa. Saka tinoreva kuti kudambudziko ripi neripi risiri riri kubva kuna Mwari, iro dambudziko ndinoti kana riri dambudziko rinokonzereswa nevashereketi, kana riri dambudziko rinokonzereswa navaroyi, ini dambudziko iroro ndinoti ndinoshanda. Ndinoita inonzi go back to sender, yokudzorera hondo kuhondo. Kune akabata mushonga, kune akabata urombwa, ini pachangu ndinoti iye munhu anenge aita seizvozvo, anenge akandirawo vamwe urombwa hwake, anofanira kuti adzokere, urombwa hunofanira kuti udzokere kumuridzi wawo. Saka ini ndinoita inonzi go back to sender, hondo kuhondo, ndo nhau yandinonyanya kushanda nayo. Koita nhau inoti kune vamwe vanopinda mubati yemaoko, vamwe vanotoita mabasa ekutozviitira kuti anotengesa pasina chinobatika, asingabati chipenyu. Iroro rese idambudziko remweya watinoti mweya weudyi. Baba wedu havaregi, vanoti mwana wakachema uchida chingwa havakupi dombo, woda hove havakupi nyoka. Vanoti chaunochema iwe ndo chavanokuitira. Saka dambudziko rokuti chaunoti wadikitira zvaunoti izvo uri kuita, asi hapana chiri kufamba, hapana chiri kubuda, hausi kubatawo chinobatika paupenyu. Ndinoti ndinokuvakira munamato wokuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Koita nhau yokuti wakatizwa nemurume, murume akangoenda kusemwa, ndinoshanda ndinomudzosa. Wakatizwa nemukadzi, ndine mhiko dzandinoita ndinomudzosa. Ndine mhando yemutseuro zvekare yandiri kuita nhasi, yandiri kushanda, yandinoti yeCentral Local. Nemukadzi ari kubuda kunze, ari kuita gumbo panze gumbo mumba, ndinoshanda zvekare. Koita nhau zvekare inoti une murume wokuti anoita gumbo panze gumbo mumba, ndinoshanda zvekare. Saka ini ndinoshanda matare anonzi anotambudza anodzudza, zvinonzi zvinorema kuna baba vedu ndoti zvakanyorova. Ndiwo nhau dzematambudziko andinoti ndinoita kana ndinoshanda. Muri yeZimbabwe ini ndinoitwa Madzimai Rejoice. Ndinoshanda ndiri muchipostori, ndinoshanda ndiri kuchivanhu. Izvi ndakazvitanga ndichitanga kuti yarukei. Ndaitanga nchirota, pamwe pacho ndaitoita kunge ndiri kuona, ndosotoona hapana chandiri kuona, asi zvimwe zvaitouya mupfungwa, asi ndaiziva kuti chii. Nekufamba kwenguva ndakazoti mumwe day ndakarara, ndakatanga kuratidzwa mavhizheni ndiri kuhope. Ndopa ndakatanga kubata basa raMwari. Ndiri form 4 ndakatanga kuratidzwa bepa reexam ndiri muclassroom. Ndipo ndakatanga kuona kuti pandiri pane chipo chiripo. Ndakatanga kunamata, ndiri pakati pekunamata ndakabva ndatanga kuratidzwa mavhizheni eupenyu chaiwo chaiwo. Ndopa ndakatanga kuchibatsira vanhu, ndichienda mberi. Saka pandiri pano ndinobatsira vanhu namatambudziko akaita kunyanya kuvana, vana vadiki nevakadzi vakazvitakura. Ndinobatsira nhova, ndinobatsira kana uri mukadzi akasungwa nhumbu, ndinokwanisa kusunungura.
kana vari vana veve vanoiswa mhepo, kune mhepo inonzi nganga inonzi nyengeredzi, ukuti unogona kuti une mwana wako mucheche ufamba murodhi, pane munhu anenge ane mushonga wobata kumwana. Idzodzo mhiko ndinobatsira. Zvakare ndinobatsira vane matambudziko ekusemiwa. Variko vanhu vekuti muropa rake kana kuti munyama yake ane mweya wekusemiwa kana mweya wekungonzi watadza ichi iye asina, tinoti iro jambwa. Ndinobatsira zvekare. Ndinobatsira futi kana vari vanhu vanoti akabata chinhu kana kuti akabata mari haoni chainoshanda, haoni kwayaenda nako, haoni kana chaanobata kuti chipenyu chandaita muupenyu ndeichichi. Ndinobatsira zvekare. Ndinobatsira futi vanorambwa nevarume. Zvekare kurambwa nevarume imwe inenge iri mhepo yakaiswa mukati menyama yemunhu. Kune mweya wezvikwambo, kune mhepo dzinosandudzirwa nevemumadzinza. Zvakare mhepo idzodzo ndinodzisudurusa. Zvekare ndinobatsira kana vari vanhu vekuti kune vamwe vanhu vekuti unogona kunge une dambudziko rekuti kunyangwe mudzinza renyu chaimo chaimo unonge uri munhu anosarudzwa pane vamwe vanhu. Ndinobatsira zvekare. Ndinobatsira futi vanenge vane midzimu inenge yakafuratidzwa kana kuti vane midzimu inoda kuti vatarire. Ndinobatsira zvekare. Tingade kunzwa pane nhau dzamatitaurei dzakawanda dzaita kuti ndisare ndiine mubvunzo wekuti ko zvakazofamba sei. Yekutanga mataura nhau yekuti makarotswa imimi bepa reexam. Makazorinyora here, makaripasa here, zvakafamba sei? Hongu bepa reexam handina kurirotswa, ndakaita rokuona iri vision. Ndakatovhura bepa ndazopinda muexam ndikaona zviri chaizvo chaizvo zvandandaona, ndikatoripasa bepa iroro. Chimwezve nekuti takakutarisaiso tiri kuona kuti muchiri wechidiki stereki. Tingade kuziva kuti maane makore mangani uyezve maane nguva yakadii muchibata basa raMwari? Inina makore 21. Ndane 5 years ndichiti ndakunatsokuchita basa raMwari. Saka muchita basa raMwari kudaro zvakakuomerai sei kana kuti ngati muri kuzvikunda sei? Imimi muchiri wechidiki vanhu vanokuteererai here kuti nokuti vanogona kungoti kamwana akachicha kanondiitira? Ipapo mutaura chokwadi, nokuti kunyangwe vabereki vakatondibereka chevo vakatombotanga vasingazvinzwisisi, vasingazvigamuchiri, asi nekuzofambawo kwenguva vachiona zvaiitika vakabva vatanga kuzvitambira. Saka ndingati ndiri mubasa raMwari kudai muna machallenges amwe andakambosangana nawo akaoma. Sezvo nandichiri mwana mudiki, pamwe pacho ndaitosangana nevanhu vaitondihwisa, vamwe vacho vachitouya tichitonatsotarisana chaiko, vamwe vacho ndo vaiuyawo usiku. Asi ndinotenda Mwari kuti Mwari vaindipa simba, Mwari vaindibatsira ndikakunda. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe zviri kutaurwa namadzimai. Madzimai tichinemi tozodzoka hedu kuna madzibaba, ndo atanga ndo achazopedzisira nawo. Bhaibheri rinoti wemberi ndiye achawe weshure. Itai hemeni ka muri kutaura namadzibaba neshamba. Yes. Kwamuri madzimai, kana munhu akati auya kwamuri achida kubatsirwa nemi, angatarisire results after nguva yakadini? Ndo chekutanga. Chechipiri, mataura zvakare imimi nhau yekuti munobatsira pachivanhu. Muri madzimai munozvifambisa sei? Ndikantanga kupindura pekutanga pamati after how long, zvinoenderana nekuti dambudziko rako
rava nenguva yakaita sei richikutambudza? Kune rimwe dambudziko rekuti rinotoda nguva kuti ripere, kwozoti rimwe dambudziko rekuti ipapo rinobva ratopera. Tozoti umwe mubvunzo wamabvunza wekuti zvofambidzana sei chivanhu nechipositori. Takatarisa nyaya yechivanhu nechipositori, umwe noumwe ane dzinza rake, umwe noumwe ane kwaakabva. Saka zvinhu zvinofambidzana, mweya mutsvene nechivanhu nekwawakabva. Mune here zuva ramunoti iri hamumbofe makarikanganwa kubva zvamatanga kubatsira veruzhinji? Tinotenda. Zuva randisingakanganwi, ndakatomuka kuseni ndiri pamunamato. Ndobva kwauya vamwe madzimai vaida kubatsirwa. Madzimai ava vanga vane dambudziko rairema. Madzimai ava ndavabatsira pakabuda mhepo pavari. Mhepo iyi yakatoda kutondihwisa, kutoda kutoti inini ndichitoparara. Asi ndinotenda Mwari kuti vakandibatsira, vakandipa simba kusvikira ndakurira mhepo iyi, zvokuti pamwe dei tichitotaura zvimwe nhasi kudai. Maybe munogona nyasotitsanangurira chii chakaitika kumhepo yacho, hatina kunyatsonzwisa ipapo. Mhepo iyi yakati yabuda raita unge dhimoni raiva pavari. Dhimoni iri rakati rabuda, rakatobuda richida kutondidzipa. Takatoita zvokutomburudzana pasi nedhimoni iri. Saka ndakatozotonatsokusimba chaiko kunatsokudeedza tenzi, ndopa ndakazokurira mhepo iyi. Kana imimi muchiratidzwa pamweya, toziva kuti vanhu vamwe vanotanga varidzirwa mbira kuti vasvikirwe. Dzimweni nguva kuchechi handina hangu ruzivo rwakawanda, asi ndoziva kuti vanhu vanoimba panenge pachiimbwa paya mweya ichibuda. Ndizvo tingade kuziva kuti imimi pamunozoti makuoneswa, chii chinotanga chaitika, uyezve munooneswa sei? Munenge masvitswa kuchivanhu here kana kuti munenge masvitswa kuchechi? Zvinenge zvakamira sei? Alright. Inini ndingati chinonyanya kushanda pandiri mweya mutsvene waMwari. Saka pakuratidzwa paya ndinogona kutongonzwa kuti imba vhesi rekuti, ndobva ndatoimba vhesi riya pamwe mumwoyo mangu, pamwe ndinotodaidzera. Ndichingopedza kuriimba ndopa ndotanga kuratidzwa mavhisheni. Saka tiri sematiri munomu nekru yangu iyi, munogona kungotanga kutoona here kuti uyu ane dambudziko rakati, uyu ane rakati, uyu ane rakati, musina kana kuimba, pasina zvimwe zvamaita, asi makangoti tarisa? Tinotenda. Tinokwanisa kutozviona kuti apa pada kunzwai, apa pada kunzwai. Asi kazhinji kacho chinotanga uya pandiri kuimba. Zvekuti kana mukatoimba izvozvi so makutotivheneka? Tinotenda. Muri eZimbabwe muri kuzvinzwa, asi isusu veDrumas Media hamungazonzwe zvatine taudzwa. Toda kutoti titoita izvozvi. Chimwezve chandoda kukuzivisai muri eZimbabwe ndechekuti mukatoona taakuenda panzvimbo tinenge tatowana umbowo hwakakura hwekuti pane zviri kubuda ipapo. Tinoziva kuti vamwe vanozochema vachiti aina handa kubatsirwa, vamwe vachiti ndabatsirwa, asi zvakangofanana zvakare nepazvipatara, ndo zvinongoitikawo zvakare. Asi isusu ishuwiro yedu yekuti 90% yekwatinenge takuendesai munge muchiwana rubatsiro. Ivimbo yangu kuti madzimai vatiri kutaura navo vachange vachikubatsirai muri yeZimbabwe. Taura zvakare namadzibaba tinzwe kuti vanoshandawo sei. Pari zvino regai timbonwira mvura.
Mataura nhau yechivanhu. Ipapo tine mibvunzo zvakare yakati wandei. Munobatsira sei kuchivanhu? Munenge mapfeka here hembe dzekuchivanhu kana kuti munoramba muine hembe dzenyu dzekuchechi? Uyezve kana makubatsira pachivanhu, munobata midzi here? Munobatsira sei? Inini kuchivanhu ndingati chivanhu chichidzika pandiri ndakakumbira kuti ndoda kunamata. Saka ndine ndakapfeka hembe dzangu dzechinamato. Pachivanhu kana munhu akandiudza dambudziko rake, pamwe pacho ndinotorota munhu asati auya kwandiri. Ndobva ndaudzwa kuti ada kushandisirwa mushonga wakati uri pakati. Ko panhau dzehembe handa kunzwa mati munenge makapfeka dzipi? Idzodzi dzechipostori. Muri eZimbabwe muri kuzvinzwa. Nhau yemweya kwandiri ndinoona iri nhau hombe, nhau inonetsa kunzwisisa. Ndofunga muri kutondera mazuva mashomanana apfuura tiri kunzvimbo yemasvingo. Kuna madzibaba vakaenda nevarapwa kumvura, vanhu vese vatorwa nemhepo vakakandwa mumvura. Madzibaba ava vakazonzi kumanheru vanga vapfeka jira reretso, vanga vane jira zvakare dema rekuratidza kuti mudzimu. Ndozvandingade kukuzivisai kuti kazhinji kacho hongu pane kutaurika kwakasiyana siyana, asi kazhinji kacho zvinhu zvinofambidzana. Kune vanozotaura kuti mweya wakaipa chivanhu, mweya wakaipa. Hongu munokwanisa kutaura izvozvo zvichiendawo nemasimba ari pamuri ekuti munenge muchiratidzwawo sei nemweya, asi kana muchingotaura kuri kutaura chete, ipapo ndo panoti pakugunun'una, nekuti kana makuti mweya wetsvina, ipapo makutaura kuti chivanhu chenyu imimi chakakuzvarai mweya wetsvina, tinoona paine munhu ari kurasika ipapo, asi inini ndiri kuziva kuti handisi kurasika. Tiri kuendera mberi muri eZimbabwe, tirimo muchirongwa. Madzimai, tiri kuda kunzwa zvakare kuti pane here matambudziko amunoti aya handimakwanise, nyangwe zvaita sei apa handidi kunyepera vanhu, handikwanise kuvabatsira? Inini kuti nditiri dambudziko handikwanisi kuribatsira kana kuti ndinorikwanisa, ipapo handidi kupindura. Nekuti pamwe pacho nendoti zvindozvigona here izvi, asi ndinotozona ndakunda. Zvichireva kuti pamunonamatira munhu ndipo pamunozokwanisa kuona kuti dambudziko rake rakamira sei, uye kuzve kuti munokunda here kana kuti hamukunde. Todzokera panhau sori kuti taakupinda mulife yenyu. Mataura kuti makanyora, makapasa. Tombotanga tiri kuchikoro, pamakaona imimi kuti pamuri pane zviri pamuri. Vamwe vana vechikoro vaizviziva here izvi kana kuti yanga iri secret yenyu? Ndingati munhu aizviziva ishamwari yangu. Ndiye munhu wani wandaiudza kuti ndinogona kuti ndakarara ndorota zvinhu zvandozona zvinoitika. Saka iyo kunatso kuzvinzwisisa asingazvinzwisisi, aingoti pamwe kurota. Sezvo tatiri vana vadiki, hapana ikwanisa kunatsoudza umwe chokwadi kuti ndechipi. Uyezve makapasa, muri kuenderera mberi here nenhau yechikoro kana kuti makungoita henyu zvechinamato makagara? Zvekuenda mberi nechikoro ndakabva ndatomira. Nokuti pamwe pacho ndaitoti kuti ndiendo chikoro, mweya unditi usaenda. Pamwe pacho ndaitonzi ndiswere ndakatsanya. Saka uzoti ndizoti kuchikoro uku ndichidaita zvaMwari zvakabva zvatadza kubatana. Pari zvino makawanikwa here kana kuti muchiri single? Aiwa, ndakaroorwa.
muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, tirimo muchirongwa chenyu, chirongwa icho tinotaura nevanobatsira. Ndingati tichadzoka zvakare kwamuri, regai timbodzokera kuna madzibaba, asi tisatenda kuna madzibaba, chimbotsenurai kamwe kambo timbonzwa. Namoi namoiko isingaperi nai baba, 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 namoi namoiko isingaperi nai baba. Tadzoka kwamuri madzibaba. Mataura zvamunokwanisa kubatsira. Alright, tisati tabvunza mubvunzo, ndiwo mudzimai wenyu here ava kana kuti kwete? Kwete, ava ndimadzimai vandobatana vatobatsira tiri pamwe chete. Alright, nekuti pamwe muri Zimbabwe vanenge vakutotaura kuti pamwe imhuri imwe chete, saka tanga tada kuti tinyatsonzwisisa ipapo kuti zvakamira sei. Madzibaba, mune zuva here ramunoti iri hamufe makarikanganwa kubva zvamatanga kuita basa raMwari? Riripo zuva randoti handikanganwe. Ndiri mukati menzvimbo yeGokwe. Ndatakurwa kubva munzvimbo yeHarare kuenda mukati menzvimbo yeGokwe. Pandakasvika pane mumwe musha paitambudzwa mubereki aitambudza vana vake sikana vanga akashereketera vachishandiswa nezvikwambo. Ndango ndichisvika pamusha ipapo ndakaona madzvinyu nenyoka, zvinhu zvakasiyana siyana zvitanga kumhanya pamusha zvekushereketwa mazizi. Pakaita shura guru kwazvo. Ndozuva randisingakanganwi muupenyu. Mane nguva yakadini munhu waMwari muchibatsira veruzhinji? Ndofunga kuti ndane 7 years ndichiita basa irori. Uyezve zvakatanga sei kuti muzoona kuti ndo zviri pamuri? Basa iri ndingati rakatanga ndichitopindawo imwe chechi. Ndatova mukomana angati kurewo. Tiri kumamisha uku. Tichingendawo kumapungwe tichidi. Ndokudzimara wamweya mutsvene waMwari watongozondibatawo ndiri pane imwe chechi. Zvoti mubatirwa ndakati kwane ngoni. Ndingati zvakatanga tazoti ndiri munhu anga akadhakwa. Asi ndisina kubvira ndambomwawawa. Ndichitaura mashoko andandisingazivi kuti ari kubva kupi, ari kugumira kupi. Dziri ndimi dzengoni. Saka ndo pandakatanga kubatwa nengoni. Ndiri pane imwe chechi ndasingatonamati. Zvokungofarawo sevakomana tichienda kunotandarawo kune mamwe machechi ari mapungwe. Ndokutanga kwazvakaita chipo. Ndobva ipapo ndipo pandakatanga kutonamata. Tingade kuziva zvakare kuti maive nemakore mangani, uyezve kuti sangano renyu ndezvipi zvamunokoshesa zvamunoti izvi hazviitwe, izvi zvinoitwa, ingave nhau yefodya, ingave nhau yebarika, ingave nhau dzakasiyana siyana zvamunokoshesa imimi sesangano? Musangano redu haritenderi kubarika. Sangano redu haritenderi fodya. Sangano redu haritenderi kumwawawa. Asi iye zvino nenyaya yekuti takazobatana pamwe chete namadzimai. Madzimai vanoita nhau dzinoti chivanhu. Vanobata kunyangwe kuita madhina, kupembedza manjuzu. Saka izvozvo zvinhu zvakaita kuti tidzokere zvekare kuti kunyangwe munhu akauya kuchechi aitirwa nhau dzake dzematare ekumanjuzu, vanhu vakubvumidzwa kuti vaite matare emanjuzu. Vanhu vakubvumidzwa kunyangwe kubata fodya yebute, chisingabvumidzwi bedzi ibarika. Ipapo toda kunzwisa zvakare nekuti vazhinji vanonyunyuta vachiti mweya wetsvina kubatana kwevanhu vechivanhu nevemachechi. Munoti kudii nazvo? Chazvinoita ndizvo kudaiwo so. Kana une chipo chemweya mutsvene, une ngirozi inenge yatobvumidzwa nezvekumadzinza kwako kuti iite basa pauri. Hapana chakaipa kunzunzi uri muprofita
wabatana neng'anga muchiita chinhu chimwe chete. Chikonzero anoita zvechivanhu chisiri chokuuraya munhu hazvinambosiyana. Saka isi kubata kwedu kwechipostori nekubata kwechivanhu takangona zvakafanana na chikonzero, takaona sokuti idare rimwe chete. Saka ndakaona musiyano wazvo. Asi vamwe vanotsoropodza ipapo vachiti chivanhu nechipostori hazvidyidzani, chakaipa kuita zvinouraya munhu bedzi. Tinoona mamachechi vachiti paya panosvika mweya vamwe vanenge vachitsika moto chaiwo chaiwo unopfuta. Imi munoita here zvinhu zvakadaro? Tinotenda, tinoita. Zviri zvokutumwa nengoni. Hapana kana shiripiti kana mishonga. Asi minana yakangofanira minana yaitwa naKristu. Vaisandura mvura kuti ive waini. Saka zvangofanana nokupinda mumoto. Vana Eria vanotonzi vakaenda nengoro yemoto. Hatiuzivi moto here wokutsika kana kuti moto wengoro chaiyo. Asi tinongoziva kuti vakaenda nengoro yemoto. Ndanga ndakutonzwa kuda kutoimba Eria waenda nengoro yemoto. Eria waenda nengoro yemoto. Kana uchida kuenda tanga wadhingura Satani. Ndinoudza vanhu kuti ndiri madzibaba inini vakaramba. Ongo muri yeZimbabwe kazvidi kuti tingubva tangorwa masiriyasi izvi ndezvekwamwari kaizvi. Tiri kutaura nawo yekuti hatingabva tatosuwa kuti kunge tiri kuuraya munhu. Hatisi kuuraya munhu pano. Chiripo ndechekuti tikurukure munzwisisewo zvakare kuitirawo kana kuine vanenge vachida kubatsirwa matambudziko akasiyana siyana. Uyezve ndoda kukuzivisai muri yeZimbabwe kuti kana muchida kuvabata munobata nhamba dzedu idzodzo dzamuri kuona apo idzo. Motipawo kamari kadiki kefiyoka kekuti tikwanise kuramba tichiendera mberi tichitendera nenyika yeZimbabwe tichikuratidzai vanobatsira, tichikuratidzai zvakasiyana siyana. Tadzoka zvakare kwamuri madzibaba. Tingade kuziva kuti ndeapi matambudziko amunoti aya akandiomera kubatsira vanhu? Matambudziko muri yeZimbabwe andoti akandiomera ndo ekukwesha vana nhova, ekukwesha madzimai nyora. Ndo matambudziko andoti akandiomera, ekucheka madzimai masari. Saka ndakafamba namadzimai ndo vanogona kuita basa iroro. Chikonzero kunotoya vanhu vakawanda seizvozvo vane matambudziko akaita seiwayo. Saka ndakaona kuti haiwa vanhu kana vauya kutsime reruponeso, vauya kuchema zambuko, havafaniri kubva patsime vasina kunwa mvura. Ndo pano zviri nani tive tiri pamwe chete namadzimai takabatanidzwa nainzwi, takabatanidzwa nemweya. Ndo kuchitanga kushanda tiri pamwe. Saka matambudziko andoti ndinokundikana kushanda ndo anoti kubvisa nyora nekucheka vakadzi masari. Ndingati matambudziko angaita sewayo mamwe mazhinji acho hatizobatsiri. Pamunobatsira imimi munoshandisa chii? Toona kuti vanhu kunoshandiswa zvakaita sana bute, mishonga. Imimi munoshandisa chii? Toshandisa minamato yakasiyana siyana. Kuna mafuta atinoshandisa emunamato, kune matombo atinoshandisa. Nhombo, minamato yenhombo yatinoshandisa. Tine zvakawanda zvatinoshandisa zveminamato yatinoshandisa. Hatishandisi zvedu bute rinoshandiswa namadzimai vachita matare avo. Ini ndinoshandisa minamato yakaita semafuta, yakaita senhombo, neimwe minamato yakangosiyana siyana yatindoshandisa kana zvichienderana nedambudziko remunhu rakamira sei, nokuziswa kwandinoitwa nemweya kuti ita dambudziko remunhu nenzira iyi. Saka tingati zvekubatsira madzibaba makazvitanga muine makore mangani uyezve makore akawanda sei muchita basa irori? Ndokuda zvokubatsira izvi ndakazvitanga ndine 26 years. 26 years. Saka sofa ndofunga ndatopinda makore anosvika 7, 8 ndiri mubasa ndichita zvokubatsira izvozvi.
Tine varume vazhinji vanochema kuti vakasungwa nemadzimai. Munobatsira here matambudziko akadaro? Ndinobatsira zvakanyanya. Ndine minamato yandinovaitira yandinovabikira yokuvasunungura nayo. Saka ndakangomubikira minamato iyoyo wotoshandisa minamato iyoyo anenge atova simbi chaiyo. Dzokera paujaya. Minamato yamune muchishandisa? Ndinotenda minamato yandinoshandisa. Ko madzimai munoita sei ipapo? Ini ipapo ndinotarisa kuti kugadzirwa kwakaitwa munhu akagadzirwa nemunamato here kana kuti akagadzirwa nemushonga. Then mozoita sei? Kana akagadzirwa nemushonga ndine mushonga wandomubikira. Kana akagadzirwa nemunamato ndine munamato wandomuvakira. Aha. Then tingade kuziva zvakare madzimai kana nekuti vari kutarisa chirongwa chino vamwe vacho vari kunze kwenyika. Munokwanisa kuvapa dare ravo here panhare kana kuti munotoda kuti munhu atange auya kuno? Pane dambudziko rekuti zvinoda kuti munhu ave panzvimbo. Kozoita mamatambudziko ekuti chero vari kwavari ikoko tinokwanisa kuvabatsira. Pandakachida kunzwisisa ndepekuti ini ndikakufonerai ndoti munhu waMwari ndine matambudziko, imi munobva maona matambudziko angu here panhare ipapo, mozoziva kuti izvi munokwanisa kubatsira munhu ari ikoko here kana kuti ari kuno, munozvifambisa sei? Kana munhu akandifonera ndinotomudza dambudziko rake ari kwaari ikoko. Pane matambudziko ekuti zvava nokuti uchida kukweshwa nyora. Izvi zvakuda munhu ari padhuze. Asi kune matambudziko ekuti ndogona kuti idai kana kuti pane matambudziko ekuti ndinogona kunamatira munhu pafoni ini ndiri kwandiri iye ari kwaari. Madzibaba, ndinoshanda kunyange munhu ari kure. Ndinomuprofita ari kwaari ikoko. Ndinomudza dambudziko rake ndichimuudza zvokuita ari ikoko, achiyambuka ari kwaanenge ari ikoko. Zvisinei nokuti dambudziko ripi kana ripi ndinorishanda ari kwaari ikoko. muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe. Izvo zvinotipo pfungwa dzekuti kana vachinge vachishanda pamwe chete saizvozvi, dzimweni nguva munogona kuyamurika muri kwamunenge muri, kana kuti zvimwe zvacho semanzwira amaita munogona kunge muchiuya kuno. Panhau dzevanhu ndofunga ipapo madzibaba madzitaura dzevakadzi vanenge vachitizwa nevarume kana varume vanenge vachitizwa nemadzimai. Tingade kunzwa kumadzimai munoita sei ipapo? Kunenge kune varume vanotizwa nevakadzi. Ndinotanga ndatarisa kuti idambudziko remurume here kana kuti imhepo iri kumukadzi. Nokuti kune mweya yezvikwambo, vamwe vanenge vachishandiswa nemweya yezvikwambo yokuti anogona kungosiwa kana kuti chikwambo ichocho ndo chinodzinga munhu waanenge achigara naye. Ko kana inini ndine musikana andiri kuda kuti andide, munokwanisa kundibatsira here ipapo zvisinei nekuti ndakaroora? Ipapo ndinobatsira. Kana muchinge muchifambidzana ndinokubatanidzai kuti muzova nyama imwe chete. Madzibaba, Ndinogadzira kuti kunyango kuti unomuda muchireva nhau inoti kusunganidza here kana nhau inodudza nti loko. aiwa, ndinoreva kuti inini ndine musikana andiri kuda, ende ndichiti kana uyu akandida uyu kauyu ndotoda hangu kumuroora. Munokwanisa kundibatsira here kuti andide? Musati makutofambidzana ndinogadzira. Ndo nhau inoti mudiwa waunenge uchida kuti munhu apenge nerudo kwauri. Muri kuzvinzwa ka? Ngwarirai kupengeswa nerudo.
ndio nhau tinayo nhasi uno zuva ranhasi. Pane nhau dziri kuitika madzibaba namadzimai dziri kushungurudza mhuri yeZimbabwe mumasvondo mashoma apfuura. Tanga tiri kuLake Chivero kuna madzimai vakanyura mumvura vachinamata vari imomo. Tozoti zvakare zuro uno tanga tiri kuMasvingo kune vana vakaenda namadzibaba kuRwizi vakanonyura vese ikoko. Vachinzi vakabatwa nemweya here vari padziva ndokubva vapinda vega mudziva. Nhau dzekunyura kwevanhu vachibatsirwa nevanhu vedzisvondo dziri kuwanda zuva nezuva. Sekufunga kwenyu samadzibaba kwakanyura vanhu kuMasvingo, vakanga vachitonzi vambobatsira apa vabatsira apa, zvichitowanika umbowo hwekuti zvechokwadi vanhu vabatsira. Vanhu vozoti manje sakani kana vaenda nevanhu kuRwizi vachinonyura, vari kushandisa mweya wechikwambu here? Vari kushandisa chii? Masimba avo ari kubva kupi? Ko zvavari kusanganisa chivanhu nechipostori zviri kufamba sei? Ndo nhau yanoda kuti tikurukure mumbotiudzawo mafungiro enyu panhau yakadaro. Tinotenda ndongati nhau inenge yakaita seiyoyo inhau yokuti vamwe vanenge varesva zvavanenge vanitawo kumadziva kumvura. Noti kumvura ndo kune nhau dzenjusu dziya dzataitawo nezvadzo, kuti kune kukumbirirwa kwakunoita maenda nevanhu kumvura, kune kuchemera kwamunoita kumvura musingatuki zvemumvura. Zvinoti kana muchinge matuka zvekumvura ndo pamunozosonganzana nedambudziko riya rokuti nokuti njuzu dziriko dzinogona kutotsamwawo kuti taakutukwa kupi muno mvura. Ndo pane nhau iyoyi yatiri kuti hatingatsoropodzi chivanhu, hatingatuki manjuzu, hatingatuki chivanhu chokwedu, asi zvinhu izvozvo zvinofanira kufambidzana pamwe chete kuroti taenda iko kurukova tirege kuzonopandukirwa nezviyera zvekumvura. Saka vamwe vanoti vaenda kumvura vamwe vanenge vane kubatawo kwavo kwakaipa kokuti njuzu inogona kuona kuti kwauya tsvina. Ndo muono wandinoona nawewe kuti pane hushereketwa kana kuti pane kubata-bata kana pane kuita kunenge kwaitika pane mubatsiri asina unatsokumbira vekumvura zvakanaka. Madzimai senyaya yataurwa namadzibaba yekuti pamwe mubatsiri ndiye angasina kuchena, ndiye anga ane tsvina. Nekuti sekuzivawo kwangu kana iri mweya yemvura iyi aide tsvina. Tsvina yandinenge ndichitaura haisi tsvina yekugeza panyama, mabasa. Nekuti variko vanhu vanopfeka magemenzi tiri kuchechi vasinga believe nyaya yemanjuzu iyi. Saka vazoenda kumvura pamwe pacho vanogona kunotuka kuti mweya mvura yakashata ivo vari kumvura. Toonawo sekuti tosvika. Uyu mubvunzo ndoda kuti mundipindure mese zvakare. Iwo manjuzu aya nyaya yemanjuzu yanetsa. Mweya wakanaka, mweya wakaipa, chivanhu, chirungu. Nekuti tinoona vanhu pavanoita zvemanjuzu, vane manjuzu vamwe vacho vanotaura chirungu, uyezve patinoona panoitwa nhau dzemanjuzu panoshandiswa madoro echirungu, panoshandiswa fodya dzechirungu, vanhu vachiputa vachigadzira manjuzu. Varungu here manjuzu ava? Vanhu vatema here? Ndopatoda kunzwisisa ipapo. Vamwe vanotaura kuti manjuzu mweya wetsvina, vamwe vachiti manjuzu mweya wakanaka. Imi munoti chii? Ini pakuona kwangu manjuzu mweya wakanaka. Noti manjuzu zvinofambidzana nengirozi, zvinofambidzana nemadzinza edu. Asi kubata kwedu nokukumbira kwedu kwatinozoita ndo kwandinoona kunenge kwakatiipei. Asi pakuona kwangu manjuzu chinhu chakanaka chaizvo, hachinamboipaba. Ina hangu ndakatarisa nyaya yemanjuzu. Kazhinji munhu ane mudzimu haashayi manjuzu. Nekuti zvinhu zvinofambidzana. Saka manjuzu handioni sekuti akaipa. Ina hangu ndinoti akanaka.
then nauya musati maadresa pamubvunzo wangu ndeyekuti manjuzu ndeyevarungu ndeyevanhu vatema. Dziriko njuzu dzechitema, dziriko njuzu dzechirungu. Saka njuzu idzi dzinongobata pamwe chete. Hakuna njuzu yechirungu bedzi. Kunotoona dzimwe njuzu dzinotosvika dzichitaura shona yatinotonzwa. Zvataurwa namadzibaba zvokuti kune dzechishona kune dzechirungu, ndinobvumirana nazvo. Nongada ndiri kurangarira musuno uyu ndichitonzwa imwe njuzu yaitotaura shona chaiyo ichitonzi injuzu. Saka ndo pandakabhilivha kuti kune njuzu yechishona yakatodedza zita rokutoti ndonzi Nakai. Saka ndoimba kuti kune njuzu dzechishona kune njuzu dzechirungu. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Chandingade kukuudzai muri yeZimbabwe ndechekuti zvemweya izvi hazvidi common sense. Zviya zvamunoti kune common sense, aiwa hazvitombodi that common sense. Nekuti zvinoitika zvacho, zvimwe zvacho zvinonetsa kunzwisisa. Asi zvokuti ungangobata bhaibheri wototanga kutukirira kuti imwe haitsvina. Nekuti iko kudenga kwacho ameno kune formula iri like half base times height kuti munhu apinde denga. Kutandara kwatiri kuita tirimo muchirongwa. Takuita tichisvika kwakaperera chirongwa. Kune vari kutibata pari zvino ndofunga tingatoti mawana dzamira nemhuru. Tingade kunzwa zvakare nauye mbavha dziri kuba, vanhu vari kubirwa, vanhu vari kuchema yowe tabirwa. Munodzosa here zvinenge zvabiwa? 1 2 ko vane zvikwereti vasingade kudzosa mari dzevanhu munobatsira here matambudziko akadaro takatarisana nenhau dzenyu dzekuchechi? Katakutaura nyaya dzembavha kwakubasa, ndinogadzira kuti zvidzoke. Zvakinda nekuti munhu wabirwa wawane madhezi mangani. Zviripo zvokuti wabirwa pane gore wonti madzibaba ndionereiwo. Zvakuda kuti tikasike kana uchinge waita dambudziko. Wabirwa nhasi, itawo mazuva 2 wotibata tokugadzirira. Zvinodzoka. Kwete nauya muri kutaura inodudza yezvikwereti. Chikwereti chinodzoka. Hautomberi chokufambira kunobvunza kuti kuchikwereti changu. Munhu ega anongo tinovaka munamati yatinovaka inongorwadza munhu pamoyo kuti afunge kukupa mari yako bedzi. Saka nhau yezvikwereti nenhau inodudza inoti yembavha tinogadzira. Nyaya yezvikwereti ndine munamati wandinovaka kuti munhu adzose chaanenge akwereta kumunhu. Toenda panyaya yembavha. Nyaya yembavha ndinoigona nekuti ukaona munhu achibira munhu chinhu chaashanda utsinye. Saka ini ndinoitawo utsinye. Ipapo muri yeZimbabwe ndinoita utsinye. Nekuti kuti munhu abirwe chinhu chawashandira chacho zvinorwadza. Saka kana senyaya yembavha iyi handinzwiri munhu tsitsi. Ndinoita utsinye. Asi zvinhu zvingadzoke mushure menguva yakakura sei? Kudzoka kwezvinhu zvinoenderana nekuti kana wakurumidza sokuti wabirwa nhasi ubva wauyawo nhasi, aiwa chinokurumidza kudzoka. Haikonawo kuti munhu azobirwawo ogara ozouya nguva yafamba, zvinononokawo kozi pamwe pacho munhu anenge atoshandisa sakuzoti ariplace azokudzosera zvinhu zvinotorawo nguva. Muri yeZimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemi muzuva ranhasi. Aiwa tinovimba manhonga 2 kana 3 muchirongwa chatakupakurirai. Ndinotenda zvikuru nerutsigiro rwenyu, ndinotenda zvikuru nerutsigiro rwamuri kutipa. Asi musakanganwika kusubscribe veduwe ndokuti musha ukure. Ko musha unokura kana vaenzi. Kana vanhu vatosvika mawandazve. Musha unokura nekudyidzana, musha unokura nerudo. One love. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba necrew yeDrumas Media namadzibaba namadzimai ndinoti aiwaka
mukomborerwe mugare munyasha. No.